panguva ino vanhu vajamuka vakati aiwa muna 2017 vakomana vethe ruling party vamuri kuona aiwa vana emasodamzo Mnangagwa pamwe chete maallies avo vari kuti aiwa vakomana vakatitambisa kongonya, but now panguva ino tonyatsokuona kuti yes tisu takavaisa in power, but now vanhu vakavaisa in power vacho they are now neglecting and ignoring us. Vakutoti kanganwa totally. Sanapenda mashoko ataona panguva inoi ndo zvakukonzeresa kuti macitizens panguva inoi vafunge kuda kuenda against the move yekuamenda the constitution yekuextenda power. Kuti subscribe like out on the bell icon tiuna pahedo ya majarajara usimzara nasi anoposta picha muri kuona aiwa ra 2017 vanhu vachibvisa Mnangagwa Mnangagwa chete Mnangagwa anotsvinya. November 2017 akatitambisa kungonya mumastreets so that him, his children and his members of his criminal enterprise like Nochivayo, Shaky Wood, Honorable Sakupwanya, Hubert Angels in Fashion Java could live flamboyant lives in the sea of poverty. Thomas Kwanobuda nyirapana kuti aiwa this is now not fair. Noda kuti tiso kumana utakavaisa kuti aiwa kuru ravo chete vakwanise kumora vararame upenyu aiwa hwemudenga but isusu tichitambura. Tipinda comment section toona kuti vanhu vanouya vachipindura on this post vachiti utsinyewo mukuru uyo wakazonyanya kuda kuvharira munhu akakuyambutsa saka dzimwe mhepo dzekusimuka idzi kugunun'una kwevanhu. Mwanobuda nyura achiti pasine zvigananda under President Chiwenga and Vice Chamisa we are coming ne-operation corruption mari wakaionepi also operation land barons mastens amuri kuita ka 10k US dollar aya ndema 100 US dollars under President Chiwenga. Panapa toona kuti umwe anobuda nyura chiti that madhala is a criminal. Ndo mashuka tiri kuti panguva inoi vanhu panguva inoi vakutotrasta Advocate Nelson Chamisa pamwe chete aiwa naChiwenga vachiti ndo maleaders atakuda anoti zviripo izvi. Ngoti zamafunguro eimoti kudii pamusoro pechituko ichi. Pina comment section medu, so subscribe like, turn on the bell icon.